Ndomubvunzo rubvunzwa nevanhu vazhinji. Gabu akakuita sei? Gabu, he did not do anything, but he just gave me the love that I needed. Akanipa rudo rwakaida. Iyo yaari kukupai isi kupiwa nevamwe varume. Ilove yakaita sei? Rudo arutsanangurike kundotsananga chiti chii. But Gabriel ka munhu wekuti achitaura newe, so you feel the warmth. Okay. Achitaura newe. You feel the warmth. And haasina nokumpunyikidza kuti ita anokuti iwewe kana wadecide kuti you want to be with me, it's your decision. Hatisi kumpunyikidzana ba. And hatimanikidzo ngatiri panapa. If unozvi kuema, the door is wide open. Asi mane manyunguriro aunenge wakaita manje. Aya, ndoende kwanda pana kwandenda. Sure. Ndiripo. Unofira pano? Aya. Ende. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.